icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoitwa Washington parimire baba Isabel kana kuti Goshongora correspondent wa ZBC ndiri mukati mekufamba mukati mekupapa paka tuma na mepo washinga ere mepo ndokuda wakadaro ipapo muri yeZimbabwe kusangana kwendaita nawo vane chavakabuditsa vane chiri kupisa vane chinomhanyisa ropa chavakarova vanhu vaviri ndikadaisiro ndinenge ndapa pane chinobuda pakati pavamwe handizivi chisomo ichi muri yeZimbabwe chinonzi icho great winner zvikaoma ndinomira nani ndinomira nacho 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 icho kwadi muri yeZimbabwe regaendereve ndiri mukati mekutaura kana zvichinge zvakuitwa zvinoitwa nevanogona vakatanga kusimuka mhando yepamusoro chochinakatirega ndibvozembera kunaniko kuna IMF inzwa kuti zita rakatanga sei kuti great winner tiri mukati mekufamba mukati memwe nzira vataura nhoroondo mukati meupenyu ndikati uri great winner asipa kudakasongana ndikoni mukoma obetichari nyika inokuzivai pamusoro pezvino munenge muchiita mukati mekuroma mukati menyika ino vakawanda vakushivedzera kuti mumashure mamepo zvingani zvakauya zvingani zvichauya mumashure mamepo mune album riri kuuya muna March taona kuti vanhu vangachokewa chigarisa paChristmas saka March kune udhobi hwakatogadzirwa wakazungunuswa wakapepetwa usakangani kuvaudza kuti kari kuuya kanonzi chi album sere album kana kasongwa nakari makati kuri kuuya album rinonzi Zambuko kureva kuti Zambuka kuyambuka regai pedzesede rinonzi Zambuko obetichari featuring Goshongora icho kwadi muri yeZimbabwe mafaro akanaka kusangana nevarume vakaita seava vakabudisa kasongo kanonzi mepo iko zvino zvemurandakadzi chechina vauya vane nickname yekuti great winner zvichiendeka mukati meupenyu zviripo mukoma munoti kudii muri yeZimbabwe munoti kudii muri yeZimbabwe ndikasomukenya kanonzi great winner muri yeZimbabwe zvakatangwa naJohjina mbinga hazvirevi kuti dzoga dzinogara mutauri kumaruzevha kushoko kune mbinga dziripo dzinobatsira vanhu vanenge vasina ukangoita chinhu mumwe asina utori mbinga yemunhu asina chinhu sengenini ndiri mbinga yevana vangu mutori mbinga yevana vemudzimai wenyu nemhuri yenyu muneZimbabwe kubatsira chinhu chakangonaka ngatipote tichibatsira masengo eChristmas yatakuenda onai kuti wonherera dzamunadzo ikoko dzitengerawo maChristmas presents singadhure kana babhero chaipo ngotengerawo nherera yauri kuziva iri panext pako tinenge isina kuaplya kuva nherera tese ngative mabreadwinner ikoko icho kwadi muri yeZimbabwe ndingangotaura shoko rokupedzisira tichitizo takupedza gore takupinda mune rimwe gore 2022 wadarika takuenda 2023 ngatipindei zvakanaka tigosiya zvakanaka pindai nemhuri dzenyu pindai nezvamuinazvo zvakanaka zvakaipa zvisingazvisariko 2022 bye bye takananga 23 baka